Comrade Iti, tinotenda zvikuru pamusoro baba, pamusoro mama, pamusoro vese vauya nhasi uno, pamusoro vemizhamo dzemufana. Ndine mufaro mukuru kusangana nemi. Tinofara zvikuru nechirongwa chaiswa pano pamberi nhasi uno. Chirongwa ichi chaisirwa vana veZimbabwe. Nokuti munyika hamuna unity, munodikanwa unity. Munyika hamuna peace, munodikanwa peace. Munyika hamuna shared vision, munodikanwa shared vision. Chinokonzera kuti zvinhu zvishaikwe izvi havasi vanhu vanobva kuMozambique, havasi vanhu vanobva kuZambia kana Malawi, South Africa kana Britain. Vanhu vanobva muZimbabwe, kwaChenda Mbuya, kwaChivi, kuBhikita, kuBhindura, kuChinoi, Harare, Bulawayo neGweru. Ndo vanhu vanokonzera kuti zvinhu zvitatu izvi zvishaikwe. Asi tikadzoka kumashure tinoona kuti zvinhu zvitatu izvi zvinhu zvakakosha paupenyu hwevanhu. Kuti vanhu vararame vanofanira kunge vane unity, vararame vanofanira kunge vane peace, vararame vanofanira kunge vane shared vision. Pakaera paitwa a shared vision, zvirongwa zvenyu zvese zveupenyu hwenyu zvese, kubva even iri family, baba namai, ngere society, ingava church, ingava organization, ingava political party, chingava chiri zvacho, tikangonge tamira pazvinhu zvitatu izvi, chinoti unity, peace and shared vision, victory is certain, success is certain, prosperity is certain. You are guaranteed of a very powerful economic country, economic family, kana iri family, kana iri organization, kana iri company. Saka values matatu awo andataurawo anofanira kunge achirana in every society and every community, every organization and every grouping of people who need to exist, not only in Zimbabwe alone, but worldwide. Ndichada kubata specifically zvinhu zviri kutikanganisa pari zvino sevana veZimbabwe zvinokonzerwa nokushaya zvinhu zvitatu izvi. Ma-communities kana kuti vanhu veZimbabwe takadividwa into two families. Family yokutanga munogona kuitiyo the ruling party family. Family yepiri inonzi the opposition family. Iko zvino tina ma-roles atinofana kuplay. The opposition family must play a role inocontribute to the growth, the peace, the unity, the shared vision of the economy. As score and questions. The same applies to the ruling parties. So Nyika inodikama kuti in these two people vachishanda in harmony, vachishanda to establish peace, vachishanda to establish unity, vachishanda to establish shared vision. Asi pari zvino vana veZimbabwe nowirana tose kuti hazvipo. Umwe naumwe paanogara anozviziva, umwe naumwe paari anozvibvunza kuti chii kubetika muno muZimbabwe, tikuenda kupi, what is our future? That is the question iyo iri mumwe munhu oga oga muno muZimbabwe. Whether ungaenda kumusha, ungaenda kuMbare, ungaenda kuMabvuku, ungaenda kuSakubva, ungaenda kuMakokova, that question is being asked. Kuti tikumboenda kupi as maZimbabweans? Chinhu chihombe which I want to share with you. Kana tikashaya unity,
tikashaya peace, tikashaya clear vision, hapana kwazvinoenda. So it is my sincere appeal to the family of the opposition fraternity right now to find each other, to quickly come together and form a reasonable opposition movement, or establish an opposition movement, united, in a vision. Nokuti ikashayikwa opposition movement yakasimba iyoyo, vana veZimbabwe vanotambura. Havasi vatungamiri vanotambura. Vanotambura vane vechi? Mabasa atiri kushayiwa vanobva ipapo. Nyamu yatiri kuona iri kubva ipapo. Dhora riri kushaya simba rinobva ipapo. Exchange rate yanetsa mumastriti inobva ipapo. Zvipatara zvikushaya mushonga zvinobva ipapo. Migwagwa isiri kugadzirwa inobva ipapo. Pakusava vanhu musiri organized, pakusava vanhu musiri united, kusava vanhu musina peace, kusava vanhu musina shared vision. So it is, I'm calling upon the leadership of the opposition movement to immediately stop pointing fingers at each other. Saka kana wanga uri Komichi pane zvawakaita uchinga kuti kugona tiratidze zviri kufamba kuti zviri kufamba, tiratidze zviri kufamba. Kana wanga uri Peter une zvawakauya nazvo sezvestrategy zvikaita zvazvakaita tiudze kuti chiri kufamba. Kana wanga uri John zvawakaita ukafotoka uchigona, show us what is moving, show us kwatiri kuenda. Again, it's my appeal. John, Peter, Morgan, Tambudzai, Flora, come to the table. Go back to the drawing table. Go back and see where you went wrong. Don't point fingers at each other, because we were all wrong. You were all wrong. That's why our things failed. I also want to call Kuma leaders, opposition leaders. Let us show leadership in our small parties. Let's stop to come. Let's stop pointing other fingers at each other. Nokuti ukapoint nini, zvako zvakapoint iwe. And ukadai pari zvino the state of opposition in Zimbabwe should be ashamed wherever you are. So we call upon the movement of the opposition fraternity to find each other, go under a tree, go on the drawing board, to the drawing board, and come out with the way forward. We need an opposition movement that holds the government to the day accountable. We need a movement that represents my issues around. Last one, who is talking about the budget which was passed from the opposition, zilch. Who is talking about the hospitals, Mshonga, zilch. Who is talking about the exchange in the street, zilch. So should be shared. We need people that will represent the people. Constitutionally, my issues are not about the Mshonga. Emavheka zvese kunogadziriswa nevanhu. Saka itai vanhu vanonzwisisa. Kana iye hurumende, I do believe vanodawo inoorganize vokutaura navo, vokuopozana navo, vokubhiridha zvinhu zvakanaka. This zero, the budget was passed. Mune only 2 members of the opposition party. 2. Amwe vese vanga ruling party. Zvinoborere. So let us come together to find each other. Let us now go to the national level. Let us assume that political parties are one thing. Let us go to the national.
at the national level zvinazofamba basi nemi mukaona nyika yakubhadhara vashandi vayo mari inopfuura $1 million zvadhakwa salary pamwedzi. Ukaona nyika yakuti everyone anoshanda ava millionaire zvashata zvadhakwa, nekuti kana zvadaro tose tisingashandi hatizomutenga zvinhu mumashopu, nekuti cost of living inobva yakwira ichitera mamiliyoni iwawo. Ko ini ndiri pamusika ndichita bheni, where do I get 1 million? Ko ini ndisiri employed, where do I get the dollar to buy food? Ini ndisiri employed, where do I get school fees for my child to go to school? Ini ndisiri employed, where do I get money kubhadhara doctor? Ini ndisiri employed, where do I get money even kuya kuno kutaura, nekuti zvinhu zvese zvinenge takudimanda rate ye 1 million. The cost of living inenge unbearable. So that is a clear indication yokuti the economy of this country needs attention. The economy of this country needs doctors to deal with. Vari kutonga havangarambizvi, vari kutonga hamungarambizvi, nekuti muri kuzvinzwa zvikubaya izvezvo kubva pamabva muchiyakuru pamuchadzokera kumba kutoti katima ndinozoti hapana chamuri kudya. Iko zvino mukukwanisa kudya 3 meals a day. Muri kwanisa kuchengeta vana, muri kwanisa kutenga hembe. Christmas iri kuuya next week, makaigadzirira, munoigadzirira nei? Nekuti economy yadhakwa. Tinofanira kuita bvuma izvo. And economy yadhakwiswa nevana veZimbabwe. Hakuna Mozambique akazozakisa economy iyi, hakuna Mozambique akazozakisa economy iyi. Takaidhakisa tisu vana vanyamunhu vachadotoka, nokusaziva kuti tiri vanhu mumwe chete, tine ukama. Izvezvi tikangobvunzana mazita panapa nemitupo, nomera ngara, nomera moyo, nomera bwai, nomera shuva, nomera dzakadzakati, muchaona kuti makaororerana, muri muzukuru nomuzukuru, muri mbuya nanhingi. Ko chakonzera kuti mugare pasi zvakare musolve problem yenyu yokuti ikonomi yenyika inoyi inake chii. Hamusi kuda, hamudi. Pane zvatakajaita, zvatakachita makurasa, zvinobva mutongi watakatora tikahuita utongi hwekutonga nyika dzedu. Kune system yakonzeresa nhamo munyika muno yatinoshandisa pakuelekta hurumende dzinotonga. Iye inonzi winner takes all. Hatiti mese kuti ndikahwina election nini ne50% plus 1%, iwewe ukavhoterwa navanhu 49.9%, hauna basa. Ndine basa ndindawina nechi ne 50 plus 1, 50% ali yamavhoterese plus muvhoti umwe chete ndotokurasha iwa wana 49.9%. Pachivanhu pedu inozishayisana. Ukatishayisa haiwa, ndikaringira kuti ndiri kutishayisa, ndakatarisa haunotiona, handizve ishayisana. Saka iyo electoral system yatakaadopta muno munyika ndo yaseka foundation yezvatikutaura nhasi uno. Ingava unity iri kuferera ipapo, ingava peace iri kuferera ipapo, ingava shared vision iri kusherera ipapo. Tingashare sei vision kana iwe wandishayisa? Tingashare sei tingaita sei unity iwe wandishayisa? Tingava nepeace sei iwe wandishayisa? Paupenyu hwedu tozviziva kuti tikabata tsuro tose negazeti tichirima tose, katabata tsuro iyoyo ngati gova nemusoro nemakumbo nechi handizve kuti mungwa tigosongana futika, otherwise
tikasashaya chiro iyoyo tinofanira kuonani. So the governance system of Zimbabwe and African society at large has suffered immensely on the electoral system. As we move. So the governance system iyoyo ndo yatuka. Tinoda kuti tione kuti tingaita sei kuti tigadzise zvinhu sevana veZimbabwe. Tigadzise zvinhu sevana veZimbabwe. Kushanisana yatiri kuita munyika yeZimbabwe ndo yakonzera kuti kusava namabasa, kusava nezvipatara, kusava nemagetsi chaiwo chaiwo, kusava nemvura kumalokesheni, kuve netsvina kumalokesheni, kusava nemari yakasimba. Ura riparara nokuti tiri kushayisana patiri kutoka. Ndozokera panyaya yekushayisana. MuZimbabwe mune vanhu vanoopozana vakaita tongogona pakati tongoti ava ndo vanotonga, ava ndo vanoopoza. Handizve namba dzakafanana kazi, handizve dzakafanana. Ava vakasakura munda vanouya chisima, ava vakasakura avo vanouya chini, ndoshayisana yacho ikiitika. Asi vanhu ava vakava neunity yatataura iyi, vakava nepeace, vakava neshared vision, vakaisakura vose. Handizve ndima yakaisagwa navanhu ava inenge yavadiki nendima yakaisagwa navanhu ava navo vakabatana. Handizve kuti mushandire wedu watengeita kukavha ndima yakakura yekuti nyika yedu ibudirire nekuti tengeita kushanda pamwe chete tiri united. Asi isusu makore akapfuura ndakapfuurazve tanga tisingazvioni izvozvo. Tanga tisingoti isusu ava vava vashoma shoma ivava ngavangorima vakadaro, ava vanenge vakagara kana vachisima gondo rasakura. Makore osa detachment makuzviona iyi nhamo yeAfrica yose, kwete nhamo yemuZimbabwe toka. So ndonyaya tinoda kuti tigadzirise iyi yekuti vanhu ngavaconsider nyaya unity, vaconsider nyaya yepeace, vaconsider nyaya shared vision. Regai ndikutonderei pane pangu patakamboita nyaya iyo gore ra2008. Vashangira vakatungamira basa reUDC, vaMugabe vakatungamira basa rechi vakaita mubatanidzwa wehurumende. Handizve makaona chi? Makaona chi? Inemere nenhamo yatingataona yaona 2007 iya 2008 pakatoda mwedzi mingani kuti kuchinje after vanhu vabatana less than 1 week. Pane vakaroora nguva iyoyo, pane vakatenga mota nguva iyoyo, pane vakatenga dzimba nguva iyoyo. Nhasi unoyo vanhu vototi mukadzi wandinaye kundoona paDukusigwame, mota yandinaye ndakaroora after zvinhu zvazotadza izvozvo. Pane vanhu vakadzi vangowana, pane vakatenga mota vangokwira makomba. Saka the idea yeunity kutogwa pano, yepeace kutogwa pano, neshared vision kutogwa pano, kudabatsika muunity nepeace neshared vision. Salary yasivho 70 ichakura. Amose salary yomusoja ichakura through unity, peace and shared vision. Zvinhu zvomavhenda zvatiri kutengesa toita mari through unity, peace and shared vision. Zvipatara zvinenge zvine mishonga, mabasa anenge achawanikwa, vana vechikoro muchaona school fees,
Namati inopera. Vachawana mari vachagona kutenga dzimba nekuvaka dzimba nokuti mari inenge yavo through unity, peace and shared vision. Contrary to that, tichangoramba tichingotambana naso. Nyika ino inoda electoral reforms. Hakuna reform inokuda kana musina kubatana. Amoze pasina peace, pasina shared vision. Nyika ino inoda kuita na elections afika kuoga sana. Na election afika pikisana anobva unity, peace and shared vision. Nyika ino inoda kuti vana veZimbabwe vazopika. Upenyu hwakabatikana. Even vakutaura kuti kune masanctions. Masanctions anobva through unity, peace and shared vision. So we need to unite the people of Zimbabwe for the purpose of Nyika Iyende Mberi. Nyika ino ine economy yakasimba. Nyika ino is the most powerful. Ndo nyika inopfuma ukawanda kurenga dzakawanda muno mafuta. Tiri kutadza sei kushandisa diamond, kushandisa lithium yedu, kushandisa goridhe yedu, copper yedu. Tine 64 types of minerals muZimbabwe. Asi tiri kutadza kuzvishandisa kuti hatina kubatana, hatina peace, hatina shared. So we strongly believe that unity yakakosha, unity ngati imblese, unity, peace neshared vision ndo nzira inokupingiza kuti nyika yedu ine yeZimbabwe igare zvakanaka. Kutenda nekuteerera kwenyu. You don't stop a politician, you can attack. That's why I don't want to say Komichi. Ladies and gentlemen,